Ah, jamani maita sei? Tibora itakagara zvisatenda kure. Ah, munonetsa omana, munonetsa. Itotu. Ka breakfast ke makuseni Itotu. wagwana. Ah, alright, oh. Ndotozorara nechitsinga ka. Ndotora chekugarira kanduye. But boy rekumukira padheni pevanhu makuseni inoda. Atikadiko mugeta hamuna mabasa rasa. Ah. Hama one. Anzodzi bho zvese. Ah, hapana bho apa. Anhu unoenda kungoita nguri kumeditata meditata. Saka chii rasta mazuva ano? Ah. Dai akafa yarutsa wako. Ani? Wona moyo mangu zvinonyatsondirwadza pakati kuti juu. Dai akafa yarutsa. Ah, momz yepasera kutaura zvakuda yakafa yarutsa. Aye, uri kurasika kwete momz, akutaura momz kani. Kure vanhu. Akutaura momz, momz kuita sei? Kure vanhu. Ah. Inda. Wona ndikafunga amugabe shamwari. Chii? Ah. Amugabe waita sei? Shuwa kufa vano veZimbabwe tese tisati tayaruka kusara tiri nherera hatina baba. Ah. Unoita nyaya dzekupolitics, watanga nyaya dzepolitics rasta, haugarikike newe. Unenge usinga politics chete nguva dzese. Kuwa kuenda. Ah. Kana chapa kuri kusubscribe.